Zimbabwe, tadzoka zvekare, but nhasi ndina mukoma Mau, mukoma Mau Veins. Pano paita dambudziko, dambudziko svinu chairo. Vane chinhu chavakafuma vabuda, saka da kuti tibatsirane kunzwisisa nditika kuti chinhu ichi chii uye zvii zviri kumbonyatsoitika. Iye mukoma Mau, zviri kufamba. Eya, zviri kufamba. Zviri kufamba nditika. Right, mungatitsanangurira here kuti chinhu chamakabuda chii? Ah, inini ndanguti ndakangomukawo ndine zamu one. Mangomuka muine zamu one. Eh. Kana kuti muzive kuti rakabva kupi zamu iri kana kuti kudii, pane zvamunozivawo here? Ah, vamwe vanongoti pamwe kudanana nemukadzi wemunhu kwandakaita ndokwakaita kuti ndine ndine zamu one. Vamwe vanongoti saka imi hamusi shuwa here nezviri kuitika kana kuti muri kuziva kuti zamu iri kuko rakabva kushuwa? Eya, zvinogona kudaro kudanana nevakadzi wevanhu. Alright, saka mungataura here kuti matambudziko apa muri kusangana nawo? Ah, matambudziko akasiyana siyana. Unogona kungoti kana uri mukombi mwaka mwana kadiki kanogona kungobata kuti mukaka mamakaka zvichizova zvinhu zvinokubata imi. Eh, kana kuti ukapinda mushopu nana OK pamagadhi vanogona kusecha vachifunga pamwe paindi yemukaka saka vanobata. Right, tichida kuziva pakubata ipapa apa, isusu sekuziva kwedu zamu chinhu chinosungisa kana uchinge wabata, saka iri rinosungisa here zvamuri kutaura kuti ivo vanombobata? Ah, izvozvo zvika matosangana neni ndanda kutobuda toenda kupolisi kuti ndinobvunza kuti kubatwa kwavari kuitwa zamu iri ndo zvinobvumidzwa here kana kuti ndopuwa tsamba vanoda kubata vabate zvavo. Alright, saka toti zamira hapano here mamwe maadvantages aro amuri kuona imimi semuridzi akaritakura tisati tataura zvekukanganisa ikona? Ah, vamwe vanoti dai kuri kunze kwenyika daigona kuita kana show yangu show nezamu agricultural show yangu yekuti vanhu vanopota vanobhadhara mari vopota vachiuya kuzoona zamu, vachiuya kuzoona hanzi sechishamiso zvinongoita vamwe vanongobhadharisa kudero. Alright, ndomamiriro akaita nyaya yacho. Saka sekuzvinzwira kwamaita Mukoma Melvin vakangozamura vasingazivi kuti vari kufungidzira kuti maybe vane mukadzi wemunhu wavakarara nawo. Mukoma Melvin, kuti munyatsotaurira Zimbabwe kuti zamu iri zvarakabuda riri 1 hapana here pekuti tingazoti pangabude rimwe rechi2 futi zvekare kana kuti chii chiri kunyatsoitika? Pamwe pacho apa hapana kubuda, asi dzimwe nguva panombovava. Saka manheru kana ndichirara ndorara ndakatsimbirira nedombo kuti risabude futi rimwe, since ndine rimwe kudhara. Saka kubuda kwakaita iri pakambotanga pavava bva razobuda? Ehe, saka ndikangonzwa pakuvava apa ndinotoisa dombo tsimbirira kudai kuti risazobude futi. Saka ndachingokumbirawo ngoti kana pane kunonzi kwabhanda hanzi ndo vanoita vanobuditsa vanhu mazamu iwayo, kana pane anokwanisawo kuhama dzangu dzimwe vauye vandiperekedze tiende ikoko tinoona kuti ndigadziriswe, pamwe rinogona kungobatsirwa. Alright, that's how it is. Mukoma Melvin vane zamu ravakabuda sekutsanangura kwavaita, ndo mafambiro azviri kuita. Anyway, see you in the next one.